text ya John chapter 6. John chapter 6. Jesu unotaura kuvadzidzi vake, unoisa a question to them, achida kuti vanhu vapiwe zvekudya. So mumwe wavadzidzi unouya kuna Jesu achitaura achiti, mari yegore haigone kukwana kuti tipe vanhu ava zvekudya. Mumwe anouya kuna Jesu oti, vanhu vakawanda, pano pane kamukomana kane 5 loaves nehove 2, 5 loaves and 2 fish. Zvingakwanei pavanhu vakawanda kudai? Jesu ndipo paanotaura izwi rekuti tell people to sit down. So mari dzandinayo mangwanani ano ndeyekuti vakabvunzwa ana Andrew, Simon Peter's brother, pavakabvunzwa pamusoro pekupa vanhu zvekudya, vane mareasons avakataura, vane zvikonzero zvavakataura kuti vanhu vari pano vakawandisa, mari yegore kuti titenge chingwa tivape haikwani. So to them money was not enough. Number 2, pane mukomana ane 5 loaves nehove 2, resources were not enough. Sei Jesu anotitaurirai vanhu vagare pasi after apiwa mareports ari negative kudaro maringe zvavari kuda kuita panzvimbo? Uchaona kuti kune zvinhu muupenyu zvichida mukati merino gore zvauri kuronga nekuplana kuita, but zvekuti ukatarisa unonyatsoona kuti maresources ako they are not enough. Maconnections ako nevanhu haagone kukuleada kukusvitsa ipapo. Whatever zvaunogona kutrusta in the realm iri natural, muability yako nemaconnections, zvinhu zvazvibude. Even mari yaunobasa nebasa raunoshanda hazvigone kuti ugone kuachieve what you have planned to do in this coming year. So unosara uri pakuti zvinogoneka sei kana mamiriro akadai. Era yandoda kukuonesa ine vanhu vari kuti kuna Jesu mari haikwane, vari kuti kuna Jesu hove nechingwa hazvikwane, inyaya yekuti vakatarisa zvinhu, havana kutarisa iye kuti ndiye chikonzero chingaite kuti zvikwane. That's why the title of this message is Jesus is the reason for you to believe kuti zvinogoneka zvinoitika. Vari kutarisa chingwa nehove zvine kamukomana, vari kutarisa nhau dzemari haikwane, but hakuna ari kuti Ishe kana imi muripo, sezvinotaurwa naEzekiel muprofita pana Ezekiel 37. Mwari vabvunza kuti mwanakomana wemunhu, mapfupa aya angararama here? Ezekiel haagone kutenderera muuchenjeri hwake nekugona nekufunga kwake, anoti imi Ishe ndimi munoziva, kureva kuti ari kuti imimi you are the reason, you are the answer, ndimi munokonzera kuti zvinhu zvigone kuitika. So these two guys vari kuti aiwa chingwa chikwane nehove dziri pana zvikwane, hamari chaiyo yegore haikwane. Era yavainayo vari kutaura mareasons ipo paina Jesu, but vasingatarise iye as the reason yekuti zvinogoneka. Remember, Jesus is the bread of life. Jesus is the bread of life. So pavari kutarisa chingwa chine mukomana vachiona 5 loaves, havasi kugona kutarisa Jesu kuti you are more than the bread. Chingwa chiri pano, you are more than the bread. Havasi kutarisa ability yake kuti nyangwe mari ikakundikana, imi muripo, mune simba, mune ability kudarika mari yacho. Hear me very well, people. Zvikonzero zvingadaro zviripo, zvekuti unonyatsoona kuti chinhu ichi hachibude, zvinhu zvazvigoneke. Why? Maresources hapana, mari yacho haipo, maresources hapana, angandibatsire hapana. Saka gore rino chinhu chandiri kuda ichi chingabuda sei, zvinogoneka sei? Unosvika paunonyatsoona kuti hazvibude uye hazvigoneke. But I've come to show you this picture kuti chiisa mwari panzvimbo, replace your reasoning nemaresources nemaconnections, oti imi Mwari, imi Jesu, nokuti ndinotenda mamuri, mune nyasha uye mune simba rekuti chinhu chichibude. You are the reason for me to believe kuti mukati merino gore zvinoita. Jesus, you are the reason for me to believe and trust kuti zvinogoneka, zvinobuda, nokuti muri pano.
Kurati vana vakatadza kuacknowledge his presence to be the reason yekuti zvinhu zvinobuda zvakanaka. Handiziva ndiri kushumira kwari. Rega ndikudze chinhu chimudikani. Mwari havakupe task yaunogona. Mwari vanokupa task yavanoda kukugonesa. What you only need is to believe, trust in him, and give him his position as the Lord over everything. Mwari havakupe task yaunogona. Mwari vanokupa task yaunofanirwa kutenda mukugona kwavo kuti vakugonese. So vari kutaiwa mari haikwane. Mari yegore haingatenge chingwa chingafidhe vanhu vari pano. Pane kamukomana kane hove nechingwa pano, but hazvingakwane kufidha vanhu vese vari pano. So vakatarisa maresources zviripo, vakatarisa kuti nyangwe nemari, saka uchaona kuti mari yauinayo neyaunobata neyaunotarisira kuti ungabata kuti upedze project yauinayo haikwani. Usati wambofunga kundokwereta, usati wambofunga kundokwereta kana kundopema, ita munamato wekuti God, you are the reason. My Lord, my God, Jesus Christ, you are the reason for me to believe kuti zvinoita nokuti muripo. Imi kana muripo hamunyadzisi. Imi kana muripo munotigonesa. Imi kana muripo munotirwira. God, you are the reason. Hama yangu life inokusvitsa palevel iyoyo yekuti ukatarisa kuti zvinobuda here hazvibudi. Angandibatsire ndiani? Newaunotarisira kuti anokubatsira naiye ari kutochema. Zvichida nenyika yaunotarisira kuti maybe ndikaenda kunyika uko ndikanoshanda basa iri ndikakonekitwa nezvizvi, uchaona kuti kune machallenges ari beyond. Unoziva here kuti munhu ari mugarden ari under the grace of God anga asingararame nekushanda nyangwe aishanda, airarama nenyasha dzaMwari mukati mebasa rake. That's why kutukwa kwavo vakanzi kwawakuenda uchamera minzwa number 1. Number 2, you eat out of sweat. Uchaona sometimes the sweat is not enough kuti ugone kudya, but you need the grace. May God be the reason yekuti imba yako haiputsiki. May God be the reason yekuti mari yacho nyangwe iri shoma nyasha dzacho uchadziwana yekuti project iyo ibudirire. May Jesus be the reason yekutrusta nekubelieva kuti zvinoita. Nokuti tikatarisa kumari, mari yacho haikwana hazviiti. Tikatarisa hove nechingwa zvine mukomana hazvigoneki. But Jesu unoti kudii? Taurirai vanhu vagare pasi. Kureva kuti we are not going to run away or to quit. We are going to sit in his presence and believe in his power and ability. Pane mweya unogona kuuya mauro kuti chinhu chichamwari hauchigoni wasiyana nazvo. Chinhu chichamwari netype yako nemari yaunobata nezvaunotsaya kuita hachibatika, hazviite, siyana nazvo. Mweya wekuita quit nekuresigna urimo muupenyu nekuda kwekuti unenge waona kuti ichi chiri beyond simba rangu, mari yangu, kuchenjera kwangu. But I've come to assure you this way. Kana Jesu aripo, taura kuti Mwari ndimi chikonzero sezvichizoita. Vakomana vari kuti chingwa nehove hazvikwane, zvinoika mukomana mari chaiyo yegore kuti tenge chingwa zvibude, saka hazviite. Reasoning yavo iri pamaresources, reasoning yavo iri pazvinhu zvavaona kuti hazvikwane, kana mari chaiyo haikwani. Chavapotsa kushanda nazvo kuti imi Ishe nokuti muri pano. Ishe nokuti hakuna chinonakidza kana kufadza Mwari kuti unovapa position yavo even mukuoma nekumira kuoma kwakaita zvinhu. Inzwa, chinodenha simba neunyanzvi hwaMwari kubvuma kuti zvinogoneka nyangwe naturally zvisingagoneke, asi uchiti zvinogoneka nokuti imi Mwari
muri pari. The God fact matters most in every area of life. Handiziwa ndiri kushumira pani dzimwe nguva unenge wakaenda kuchipatara uri kurwara, medically madhokta asvika paakuudza kuti situation yako iyi iri complicated kana kuti haiita, hatigone kuti chirwere chipere but togona kukupa mapirizi ekuti ungomanage pain nezvimwe. Maconditions iwayo mulife ariko, masituations iwayo mulife ariko, ekuti the intelligence of the doctors zvinosvika pakuti situation yako haichaita. Saka unoora mwoyo, unoputsika, nokuti by experience kune vazhinji varwara chirwere chocho vakatofa. Saka wega unotoziva kuti nesituation iyi kuenda hapana chinobuda, chinhu chachirapike. May Jesus be the reason for you to believe. May Jesus be the reason for you to continue to trust and believe. Kuti zvinoita chete. So paunonamata nhasi, in fact ngatite munamato pamwe chete. Baba, mukuoma kwazvo, mukunetsa kwazvo, mukushayikwa nyangwe kwemari, mukushayikwa kwehama dzingamira neni, mukushayikwa nyangwe kwemaresources, I believe and trust things will happen because you are with me. Nokuti muneni Mwari zvinhu zvichaitika bedzi. Zvisingagonekwe nemari, zvisingagonekwe neshamwari, zvisingagonekwe nemaconnections, zvisingagonekwe nachiremba. You are the reason. I will not die, but I will live to proclaim the goodness of the Lord. I will not die, but I will live. Kuna ari kurwara, make this declaration. Baba, mapiritsi angatadza kushanda, ana chiremba vangakundikana nekuda kwecondition nesituation yandinayo, asi mangwanani ano ndinonamata kuti nekuda kweuwepo hwenyu, kutendeka nekururama kwenyu, I will not die, but I will live to proclaim the goodness of the Lord. I will not die, but I will live to proclaim the goodness of the Lord. I will not die, but I will live to proclaim the goodness of the Lord. Andingafi asi ndichararama kuti ndigopupura kunaka nekugona kwenyu Mwari, nokuti ndimi chikonzero. Nokuti ndimi chikonzero. You are the reason. I trust and believe. It's not by mighty or by power, but by the Spirit of the Lord. It's not by mighty or by power, but by the Spirit of the Almighty God. People of God, hear me very well. Iriko situation in life yekuti ukatarisa maconnections ako, mari dzako, uchenjeri hwako, chawakatarisana nacho chakakurisa, hachigoneke nezvese izvozvo. Saka neimwe nguva unobatwa nemweya wekuti I will quit, I will resign, ndichambomira kuita chinhu ichi. Uvepo waKristu will make a difference. Jesu wakati kudii kwavari, tell people to sit down. I want to show you something per statement here. People were hungry. Jesu unoda kuita munana kuti vanhu vaone zvekudya. Asi anotanga ne-instruction, not miracle. The challenge sometimes we have in the church or as people, we want the miracle for us to sit down. Tinoda kutanga taona simba rake, unyanzvi hwake, kuti tigone kugara. But iye unoda vanhu vanogara, not for the miracle, but kumuremekedza kuti kana ataura zvinogoneka zvinoita. Jesu ari kuda vanhu vanogara, kwete nekuti chingwa chawanda, but nokuti vanomutenda nyangwe asati awanza chingwa kuti anozvigona. Tell people to sit down. Kurati hachisi kuzopiwa vanhu vakamira, nokuti pane situation yekuti waedza kumira
waedza kumira but asi kufamba zvakanaka. Sit in his presence, believe in his word, trust in him. So vanhu vakagara pasi, Jesu akatora chingwa chaiva nemukomana nehove. Baba rinoti akatenda Mwari. He gave thanks unto the Father. Chingwa nehove zvine mukomana zvakaunzwa kuna Jesu. Akatenda Mwari. Akatarira vadzidzi vake kuti chigoverai vanhu. Neimwe nguva wakaerenga bhaibheri rako zvakanaka, vadzidzi vaJesu vadzokera kundoraura shure mekunge Jesu aroverwa pamuchinjikwa aiswa kuguva. Vadzidzi vaenda kundoraura. He appeared to his disciples. Akavabvunza kuti mabata here. Akati chikandai mambure kurutivi kurudyi. Vakabata hove. Asi pavakauya kumahombekombe kwaanga ari, zvanzi vakasvika iye achitogocha fish kunze uko. Vari mumvura vanga vasati vabata, but iye ari kunze akawanikwa achitogocha hove yacho. People of God, hear me very well. Muna Jesu hove dzacho dzirimo kudarika dzine mukomana. Muna Jesu ndiye chingwa cheupenyu. So mukomana, hove nechingwa zvaunzwa kuna Jesu is a shadow picture yepfungwa dzemunhu, 5 senses, which is 5 loaves of bread. Chingwa chishanu nehove mbiri is a shadow picture yekuti 5 senses dziri kurepresentwa nechingwa, then hove mbiri dzinorepresenta maoko. Ndiri kuti kudii? Zvaunofunga nekubata ukazviisa muna Jehovha zvinoamplifyiwa. Hove mbiri ndiwo maoko, 5 loaves ndo brain dzemunhu. Zvaunofunga nekubata zvinogona kusakwana kana kusabuda zvakanaka, asi zvikaenda muna Kristu. So paunobata nepaunofunga, iti Mwari ropafadzai zvandinobata, iye anoropafadza kubata kwemaoko. Anozodza musoro namafuta. The head carries the anointing. Musoro, it represents thinking, mindset. He anoints. There was a running over nokuti zvakaiswa mumaoko aKristu. Kurati kana zvichiri mumaoko emujaya hazvikwani, zvikaenda muruoko rwaKristu zvinokwana. Munamato wangu newako mangwanani ano, Mwari ropafadzai zvandinobata. Zvandinobata Jehovha zviri kuda ropafadzo yenyu. Ropafadzaiwo musoro wangu, pfungwa dzangu. Uzodzei namafuta ewisdom euchenjeri. May Jesus be the reason for you to believe. Not my resources, not kungwara, not mari yacho, not my connections. Nokuti pane nguva yekuti zvese zviripo izvozvo zvinazvibude, asi nokuti iye kana aripo zvinobuda. Katosiyana naMwari. Kune vanhu vasingakugamuchire, kune vanhu vasingakufarire. Bachaita kuti urarame usvike muupenyu nhasi, isaini yekuti Mwari vanokuda, vanokufarira, vakupa chipo chekurarama neupenyu. So that's life. Usanetseka ukasangana nana mukoma, whether pa Facebook, whether kubasa, whether mukurarama, ana mukoma variko. Zvekuti even baba vanotoshamisika nedzimwe pfungwa dzaana mukoma. Baba vatambira mukomana, vamugamuchira mukomana, but pane nyaya. Ana mukoma havafari kuti sei mukomana agamuchirwa. Why? Because they are better. Vanhu vanondikunda variko, vanogona variko, but Mwari unongondida mukusagona nekukundwa kwacho kwese. But dzimwe nguva vanondikunda vacho vanotoona songe Mwari ari kuita error. Prodigal son adzoka pamba,
asiri kufara pamba apa is the brother. Nokuti mukoma uyu unoziva kutadza kwese neupenyu hwakararamwa nehama yake. He is a good guy, a perfect guy, always at home. Saka pano pane clash yemind yababa neyamukoma. So mukunamata ana mukoma variko. Kune machechi aunotozati aya machechi andana mukoma dzimwe chechi. Ndo vanoudza vanoti pamukurasika hamuzive Mwari yedu yakanaka, kwedu ndo chaiko chaiko, tisine shoko chairo chairo, kwese kumakarasika uko Mwari hadai. Then you wonder, mukurasika imomo Mwari unongotipa nyasha dzeupenyu, Mwari unotaura pakati pedu, Mwari unoporesa vanorwara pakati pedu, Mwari unotidzikinura matestimony tinoawana mukurasika imomo, kureva kuti mukurasika kwedu kune nyasha dziri kungotichengeta zvakadaro. That's the mind and the love of God. But machechi anonzi ana mukoma, they can even explain things to God. Mwari wangu, mandisire. Nokuti zvinoita sekunge my enemies aita take over, aita take charge pamusoro pelife yako. Zvinoita sekunge warejectwa pawaitarisira kugamuchirwa, uri kudzingwa, uri kuvengwa, usikufarira. Kwawaitarisira kuenda mapapers acho haana kubuda, kwawaitarisira kupromotwa nekusvika, izvozvo zvima Eloi sabakatani moments zvirimo mulife yemunhu wese. Why? Because God knows tomorrow. We only think about tomorrow. Eloi lama sabakatani. Mwari wangu mandisire. I moment inosvikwa nemunhu wese muupenyu. Uri mupain. My enemies achita sekunge aita override zvezvo unoda kuita pana chiri kubuda. Unotonzwa sekunge Mwari wacho vatokusiya. But itsika ya Mwari yekuti havakusiya nokuti vanoti I will neither leave you nor forsake you. Saka moment iyo iri kuwanika sei kana Mwari vachiti I will neither leave you nor forsake you. Cast your net unto the deep. Cast your net to the right side. Avarambe vachikupa same instruction. Kana dai anapita vakada kuedza kuraura vachiti Jesu paakambouya gore riye akati cast your net unto the deep, ngati kandei kwakadzika. Jesu paari kuuya ne a new instruction. Cast your net to the right side. But kuna Luke 5 angati cast your net unto the deep. John 21 cast your net unto the right side. I want to show you something. In my spirit. John 21, I need to show you something. So nama yataita dzimwenguva ndeye kukopa. We are not designed to copy, we are designed to learn. Hausi photocopy munhu. Don't copy anyone pazvinhu zvaari kuita mulife. Why? Because wese ari kuita zvaari kuita achiva nesuccess, ane grace in that environment. Because ninga akaita chakati saka ndoitawo, but sei mari results angu asiri kubuda, but ndo zvaaita exactly zvandiri kuita. You are not a photocopy. Nemuningina kuti mudhara mutendi ndamuona abvisa hembe dzese akashama adhakwa. Vakoma havana kutuka baba kana kushora kuti inda achingodhakwa, so abvisa hembe anoti makisa. Chakavapa kuti vafunge kupfekedza baba vavo. Vari kuunderstanda kuti kudhakwa kumuchinji anoramba ari baba nyangwe adhakwa. Baba vako havana kufunda, but guess what? He remains your father. Baba vako havana matesewe, but guess what? He remains your father. Baba vako vanonzi vakazodai vakadai vakaita barika vakaita simorasi vakazodai, but chinhu wani chisingachinje ndiye mudhara wako. Kana akanzi akasiya mai vako, but nyaya ndeyekuti ndo baba vako. Also, there are times yekuti une bitterness yakukutarisa kuflow blessing ya father. Nokuti baba vako vane a criminal record, vane misikanzwa yavakaita, and iwo wakatora nyaya ya mai na baba vako ukaita yako. I don't know whom I'm talking to. Unazati kune vana vanokura vakarenga baba nekuda kwekuti amai vane zvavakataura. Yet blessing ya unofanirwa kuwana muna baba. Kana ukamaka baba ukawirana na amai ya baba huna. Nokuti ya baba iri pakuti ndiwo baba vacho. Kana ukawirana na amai havaite baba. Blessing yako inofanirwa kubva kuna baba vako yakatovharwa. Nokuti une nyaya dzawakaudzwa namai vako kuti mudharonya hana musoro akambokurambai. Guess what? Even kana mai vako vakaita zvekurepwa,
haidi character, inongoda kuti is a father. Chaanotaura chinoita power nekuda kweposition, not character. Position yake, not character, zvine power. Can be prayed for marriage yoita, but marriage haichengetwe neprayer, inochengetwa nemasystems nemaprinciples. Respect, humility, love, a lot is involved. So ukati I'll pray over my marriage, imba yangu kuti isimbe ndichanamata nezvayo. It's good to pray over your marriage, but don't neglect systems that will keep that marriage. And unoziva ere kuti munhu akarima akashanda nesimba anokohwa, anowana chikafu. But there are also systems in place dzinoiswa to store or to keep, kuchengetedza gohwo rako. Nokuti kune imwe nzara inouya kwete nokuti uri simbe, wakatorima ukakohwa, but nokuti hauna kuita proper storage nemasystems ekuti chinopedzera chapfukutwa chibage, unoita loss kudura kwete kumunda. People of God, hear me very well. Don't neglect systems. Don't substitute systems or principles. Muchingoisa prayer and you believe things will happen. Mangwanani ano ndoda kunamata newe mudikani. Pane chingwa chinofanirwa kudonha mupathway yeupenyu hwako. There is a blessing that must locate you ipapo pasi petafura. There are greater and better things zvawaitarisira kuti zvingaitikire muupenyu hwangu. Wakafighta ukamira ukatsvaka maconnections and whatsoever kuti zvimwe zvinhu zviitike. But there is a law, it is spiritual. When you are under the table, bread will fall and you partake the same bread. Handizive chauri kutarisira mukati merino gore, but Mwari ngavakuratidze a position to be, a place to be, where bread will fall. Kana ndichitaura chingwa ndiri kutaura ropafadzo, ndiri kutaura blessing, ndiri kutaura zvaunoshuwira. Pane zvinofanirwa kudonha mupathway yeupenyu hwako. Why? Nekuda kwokuti waenda muposition ine masystems anogona kuita kuti uropafadzwe. Blockage, mvura haisvikewo. But hazvide kuti tape haina kuvhurwa. Chichaitika ndechekuti mvura ikawandisa mupipeline, pane blockage, inobesta. Ndokubackslider, ndokuneta, ndokusiya. Kusvika wanodhila neblockage iri muhosepipe, mvura inosvika kugarden. Saka haudi kunovhura futi tape. Tape yakavhurwa kare, but mvura yako haisi kubuda along the pipe mune blockage. So prayer is like the tape yawavhura mvura, but receiving ndo mvura inofanirwa kubuda ends. So the blockage iri pakati apa inyaya yebelieving. Believing. So the devil anogara pabelieving. Akatokuudza mupfungwa dzako kuti iwewo zvako hazvibudi, zvako hazviite, because wakadai ukadai wanamata hako, but Mwari havambokunzwa, ende kana kuti Mwari havanambokunzwa. Izvi hazviitike izvi. Zvichitangira papi? Rangu Bible rovati, what eyes have not seen, what ears have not heard, entered the mind of man or your imagination. God is able to do it. So with God, all things are possible. Remember, he's a miracle working God. If the natural plan or strategy is not working, the supernatural overrides the natural. If you remember a message at the Zulu, chakaita kuti vanhu vazonwa mvura padombo, rudzi rwaAmoni nereMoabhu ranga raramba kuti Israeri ipfuure nemunyika mavo vachinwa mvura matsime. Vakaramba nechingwa